Hello guys, Makadi, how are you? Zita rangu nonzi SGP and my name is Sekuru Gudo Picture. Yes, welcome to my channel once more. Anyway, 2 days ago I announced that ndava kuquita and I am stopping from recording other artists. Yes, it is true. In case some people might be thinking I'm joking, I am not even joking. I had to announce because there's a reason why I did not just stop. Then people actually say, I had to announce so that people will know and understand kuti chi chinenge chichiitika oro chi chakaitika oro chi chiri kumboitika actually. So this is why I had to announce, and I actually put up a press statement out there and said I am no longer recording other artists. Guys, I don't want to beat about the beach today. Please consider subscribe. Quickly hit the subscribe button and the notification bell so that every time when I'm going to be posting new content here on my channel, you will get to be notified automatically and first. So without further ado, regaiti jambire muma jigis enyaya yajo. Okay guys, listen. Industry yedu ye music iri kuwanda vanhu than before. To tell you the truth, as a producer, because when I started music production, I started it as a business. I don't know out there kana kuine munhu anongoti handiri kungonakirwa. I bet and I tell you that kuti munhu yeye ari kunyepa. Hakuna chinhu chinonzi uri kungonakirwa uchiproducer music. Vanhu vanongonakirwa vari music industry itu maartist anongoti toda kumbonzwa voice redu. Shamwari yangu iri kuimba damboona kuti handizvigonawo here zvaari kuita. Nema fans anoteerera music. Those are the two people vanonakirwa. I'm going to give you an example. Munhu anovhura bhawa haafani kunakirwa kuti ndakangovhura bhawa nekundonakirwa nekuvhura mabhawa otanga kupa vanhu doro mahara. It's going to be a disaster because he will be losing money. Munhu anonakirwa munhu anototenga doro achimwa because anonakirwa nefeeling yaanenge anayo mushure mekunge atenga doro. So there are two things. You are buying beer to sell it, nekutenga beer to drink it. When you buy beer to sell it, unongoitasira profit. When you buy beer to drink it, unongoitasira satisfaction neku enjoy the intoxication kudhakwa kwacho kwaunongoita. So munhu anoenjoya when it comes kunakirwa, chinongonzi kunakirwa munhu anenge amwa kwete munhu anenge aita basa rekutengesa beer. So a producer akafanana nemunhu anovhura bhawa. You open a studio to make money, to make profit out of it. Because it's work. You will be working. You get the idea. Right. So when I opened the studio, I was expecting to make money. Pandakaona vanhu vakawanda vachitanga kuimba, I was thinking maybe kukura kwebasa or kukura kwekambani. You get the idea. But that was totally opposite. And sandro zviri kuitika. Music industry yedu yazonyatsoita a joke isingaite. So what do I mean kana kuti music industry yedu yaita a joke? I'm trying to say vanhu vari kupinda music industry yedu vari kupinda vasina ruzivo rwokuti music industry inooperator sei, ende kana uri artist unenge uchifana kuita sei, kana uri producer unenge uchifana kuita sei, whatever part they are doing, uri promoter and stuff. So vanhu vari kuabuse music industry. Saka vanhu vakaabuse music industry inopedzisira yaita se yati gojoto. You know what happens kana munhu akaabuswa or something chikaabuswa chinosakara and chinova chatanga kusanakidza or chinova chashaya munhu amashaya chikonzero kuti why muri kuchiita chinhu ichocho. So I'm going to give you an example. Maartist ari kuwanda each and every day. Maproducer ari kuwanda also each and every day. Let's start nemaartist. Maartists are kuwanda each and every day. Vari kuimba kumastudio vachinobhadhira mari vachiita se, but they are not making money out of the music industry. So chinoitika kana artist akanosiya mari, then oregera kumeka money nezvinhu zvaanenge anosiyira mari kustudio, artist achata frustrated, artist achagumbuka, artist acharamwa. The same artist yeye ndo vanenge vakatarisa iwo producer kuti achaita kuti tiitewo mari. So ndo pandakazotanga chikoro chemangoma. Chikoro chemangoma ndakachitanga kuti maartist timadzidzise kuti how to make money in the music industry.
how to operate professionally in the music industry. Because zvinotangira kuma-artist. Ma-artist akaita mari, inini producer ndoita mari. But ma-artist akasaita mari, inini producer zvadhakwa kusaitwa. Saka ma-artist ndikamadzidzisa kuti how to make money. If they make money, they'll keep coming to the studio. So if they don't make money, they are not going to come to the studio. Not alone coming to the studio, but they are not going to pay. Ma-artist akasaita mari, akwanisa kubhadhara. But kuimba vanenge vachida. Ndo ma-situations amuzoona kuti ma-artist anakada kurekodi kwa mahara. Why? Because they are not making money. So what do we do with ma-artist aitewo mari? We teach them how to make money. When I started teaching ma-artist how to make money, they did not listen. They did not give or take heed. Ma-artist acho hatori neina zvekudzidza. What they just think ndezvekungoti ndikandaenda pa-microphone ndaimba zvangu zvaita. So ndakaona kuti kushanda navanhu vari confused, iyo ndinoiti confusion or uneducated artist. Kushanda navanhu vasina kudzidza. Kwete kudzidza kwokuti grade 1. Kudzidza kudzidza kunodiwa kumangoma. Kunorwadza. Because you end up wakushanda navanhu vaya vasingakubhadhare. Because vakaramba kudzidza kuti ivo vobhadharwawo sei kuti vagobhadharawo iwewe. You get the idea? Saka ndakatora nguva yangu yandakagara nobva ndaona kuti saka zvinhu zvichasvika rini izvi ma-artist asingawane mari. And more artists havachada kubhadhara, and more artists are quitting music. Saka what is the future for me? Ndobva ndaona no. I will end up recording people for free. When I say for free, I'm not actually technically saying kuti 0. Vanenge vaakubhadhara mari dzisingatenge, mari dzisingashande, dzisingaenderana nebasa reproduction. Guys, basa rekuproduce music is a big job. And rinorwadza. It's pain in the ass. Rinoda experience, rinoda kutengerwa equipment. You invest a lot of money in it. Only kuti munhu ozongoya wangokupa kanzungu kadiki. Dai vanhu vairecorda every day. So there are many reasons. I'm going to move into that. So you find out kuti kana uchishanda nevanhu vari confused, nevanhu vasiri kuziva zvavari kuita, vacharwadziwa. Kana varwadziwa vachasundirawo lodhiyo kwauri, ichakuremera umo. So this is the main reason why I had to quit producing music for other artists. Because I realized kuti makore angu ari kufamba ndichishanda nevanhu vasina direction, vasina kwavari kuenda, vari kungotenderera. So I cannot be part of that. Because ina hasina kutenderera, ina I want to go somewhere, I want to be somewhere. So this is why I also started chirongwa changu chemembership ndikati please join STP membership. Chinangwa chaive chekuda kuguruma nekuunganidza vanhu vane same vision neyangu. Such that zvinhu zvinoita chi? Zvinoita successful. You get the idea. Number 1. So ndataura chikonzero chekuti ma-artist anofana kumekawo mari kuti inini ndikomekawo mari. But kuti ameke mari vanofana kudzidza kuti vanoimeka sei. Then ma-artist acho haasi kuda kudzidza izvozvo. I see that through my tutorials and people don't want to learn. So, takwenda pa number 2. I believe that every producer is successful or every studio record label, ma-artist aunenge uchishanda nawo sa-producer anofana kufollowa your ideology. Pana not my ideology kana kuti brand dzaunenge uinadzo dzekuti zvinofana kudai zvoita. So, kana usina ideology totally as a producer, it's going to be difficult for you because unenge usingato exist zvamchose, hauna a goal, hauna strategy. So kana strategy yako ikasa understandwa, ikasatedzerwa zvakare nema-artist, zvinhu zvako zvaunoita iwo as a producer, music yako anoproducer haite impact. This is why you see music dzakawanda dzinoproducwa kuma-hits but haabude. Because the producer wacho behind that work haana strategy. You get the idea? Haana strategy. So inini ndakanga ndine ma-strategies andakanga ndinawo. When I tried kumaisa kuma-artist kuti vamafollowe, those ideas haana kufollowiwa and haana kuteedzerwa. Ndaigona kuwana 1 munhu or 2 vanhu vanomateedzera here and there, then waita give up. And I knew kuti strategy yoibudire yasada kuteedzerwa nema-artist 1 manje. Inenge da kuteedzerwa nema-artist akawanda at least 10 and more. Ndakaisa ma-promotion ekuchipisa recording, ndikaisa ma-promotion ekuchipisa ma-music videos, ndikaita ma-music videos akachipisisa. So I did not get my artist who wanted to take advantage of that. Then idea yebaita impact.
boom, no one wanted to be part of that. So this is why I also no longer want to be part of those people. Kana vanhu vakaramba kuve part of that idea yandaive nayo yandaifungidzwa kuti inogona kuendesa vanhu kumberi. Inini ndini manje ndochiramba manje ndiri part of their idea yekudzokera kumashure. No, I can't. This is why I'm breaking free from them, especially people. I'm breaking away from people who don't want to accept my ideologies and actually put them to task. So, moving on, takwenda panyaya ye educate my artists kuti how does it work to market my works. It has been a long time. Guys, let me take a short break here. Okay, I am back again. So, I've been watching my ghettos Agawanda on how they are trying to create a breakthrough. You can see with these people, havana ruzivo, but they are good artists, they are talented. But havana ruzivo rwekuti music industry inofamba sei. So, working with ignorant people is a very dangerous thing. Iwo unenge wakainvesta time, money nechido chako chese, then you are working with one vari kusarudza havo kuve ignorant. Then iwo wotasa kuti iwo is 100% of your effort when they are not putting anything at all. It's pain in the ass as well. So I started Sekuru Gudo Picture TV as a way of marketing and putting artists per spotlight. I was thinking people are going to follow Sekuru Gudo Picture TV and take advantage of what I was doing there. But to my surprise, people really actually hate Sekuru Gudo Picture TV. When I post something on Sekuru Gudo Picture TV, it gets less and less likes. Besides, I'm posting for someone and that someone does not even share somewhere outside there. You see that same person, she shares my social media, my artist, a whole bunch of my artists are psycho mako. Unomaona ukaenda kune mangu ma pages emangu celeb unoona vachilike ko vachikomenda, but they cannot do it kune zvinhu zvavo. So zvinhu zvatinoposta painternet zvinoda kulikewa, zvinoda kufollowiwa, zvinoda kusharewa. So if that is not happening, then we are going nowhere. So you get to see kuti my artists are self-sabotage, they sabotage themselves. Right. Takana number 4. I also found out that my artists, 99%, they are doing music for fun. They are not artists at all. Vanhu vaive kuti chinhu chakavatuma kuimba hakusi kuti they love music like from inside. It's like those people, they have friends. I'm going to explain different scenarios here. Kuna vanhu vakatanga kuimba nekuti shamwari dzavo dzaimba vaidziperekedza kustudio vachiona dzichiimba mubva kuti kweniniwo I think ndogona kutoimba weni. Number 2, kuna vamwe vanhu vakatanga kuimba vachiimbira mabhebhi. Number 3, kuna vanhu vakaimba nekuti vashaya zvekuita. Kutoshaya zvekuita chako kutoti there are people that thought these were good at this, then they are now singing. They were DJs, now they are now singing. They were my fans, but now they are now singing. It is because studio yachipisisa stage that anyone can afford. The reason why my artists are is not good, there are a lot of talented people out there. It's because studio charging manga munhu wese can access it. Change yedoro chaicha unokwanisa unorecorda song. And my producers achari kutambira any kind of amount. So zvaita kuti vanhu vakafanira kuva vari mafans vatange kunge vari maartist. It doesn't mean kuti munhu akamira pakondenza akarecorda song is talented or is an artist. No. Izvozvo zviri kutouraya more because music inoda vanhu vanoisupporta. Get the idea. Music
yakafanana nebhazi rafa ora rakafa. Inoda vanhu vanopusha. Saka vanhu vese vanopusha bhazi vakanogara, vakanopinda mubhazi vakagara imomo, bhazi riya harina kwarunoenda. So that is the truth. Maybe vanhu can say, yeah, Sekuru Gudo muri kupenga, but 4 or 5 years later you are going to find out kuti Sekuru Gudo was saying the truth. Vanhu vaive mafans vaama-artist. Music haisisina vanhu vanoifarira, vanhu vanoipusha. If I do a song here inonakidza, the next person angaifanira kunge achipusha song here achirekomenda song yekuna vamwe, akuteerera inzwai song yaSekuru Gudo oro inzwai song yaartist uyu. Haasi kuita izvozvo, ari kutotsikirira song yekuti isatonzwikwe because ane yake yaari kuda kuti ite sei, yaari kuda kuti inzwikwe. So pani papa pane danger. So vanhu vari kuzviignore vafungidza kuti it's normal. It's not normal. Chinhu chinofanira kuita ma-consumers nema-creators or nema-manufacturers. Nokana munhu wese akugadzira chinhu chinotengwa naye. So ndaona kuti music industry ndo mamiriro yakaita. Even if you make something good, kuna vamwe vanhu vatongosi, instead yekutopusha chinhu ichocho vanotochitsimbirira or vanotochiuraya kuti chisaende kumberi because vane ravo product. You get the idea? It's like mese muri kugadzira mapatapata panapa. Ndiri kugadzira mapatapata panapa, ndaisitengesera vanhu vepanext mapatapata angu, then mangwana vepanext vopuma vachigadzira mapatapata. Do you think vachatenga mapatapata angu? No. What do you think ndikaenda ndikanova vapa mapatapata angu ndikati ndinzwirewo vanhu vekwamunoshanda kana kuti vekuchikoro kana kwamunoswera kuti ndina mapatapata, vanongomasiya mumba mavo votora avo ndo avanoenda nawo kwekwe. Ukati zviri sei vanongodza kuti mapatapata aya ndichinavo hatisati taona custom, only to realize kuti vanhu vaya vakutogadzirwa mapatapata. So pani pava pari tough. In case maybe you are watching this video hausi munhu ari music industry, you need to understand kuti this is what is happening. Recently Passion Java posted a video achitaura kuti ma-producer ekuZimbabwe ari broke and they are so stupid. All the points aakaleya papa, they are valid and it is true. For the first time, shout out to Passion Java for what he said. But ndakatombozvitaura zvinezvi kumashure. I have some videos ane date ritori kumashure kuPassion Java where I was telling my producers, my artists, on how to make money in the music industry. But the scenario yedu isusu maZimbabweans nemaAfricans iri a bit different. MaZimbabweans or ma-Africans, they don't want to learn. Vanongoda kudzidza chete kana zviri kubva mukanwa memurungu. If it's coming from another fellow black man, they don't want to distract. People attacked me when I started teaching ndichiti ndine chikoro chemangoma, doing my tutorials. Unda kukocha music haidi kukochwa ndima nani, hey. People attacked me from all angles. But chikonzero chandaidzidzisira vanhu chaive chekuti music industry ite vanhu vane ruzivo vasiri confused. You get the idea? Zvavana kuti kana muchienda somewhere kunoita something now, unofanira kuenda one vanhu, even uine team yebhora yauri kuassemble, unofanira kuassemble vanhu vanogona, vanoziva zvavanoita. Just imagine ungononga vanhu mustreet, ungoti ndatone team yebhora. That team is going to fail, inodyiwa. But ukanga uine team inomboenda kutraining uchiudza kuti iwe gara pagedge, iwe gara kudefense, iwe uri midfielder, iwe uri strike. Those people vanochengeta mapositions avo and your team will be successful. Your team is going to win. Sorry guys, this video it might have gone long or longer than you think, but it is worth watching to the end. So yeah, as a producer, those are some of my challenges I understand now. Then I'm going to go to another challenge number 5 or 6, and just I've lost count of the numbers. Music industry yedu kuti ikubhadhare unofana kufollow ama proper channels, and I found that for so many years ndachingoperate as a producer ndisingafollow ama proper channels on how to make money with what I do, with my talent, with my work. So I have to register my studio. If I register my studio, zvinoita ndiwano ma-graft kana ma-endorsements kana kuti inonzi chiko zvekupartner nema-companies advertising for them or even creating content for them. So kana usina kudaro, you cannot be given my tenders or you cannot be given my jobs anokubhadhara, because you cannot actually get money from my artist only. You need to work nema-corporates as well. So couldn't spend my years and now I'm almost getting to 35, 36 years now, because I don't know. I've lost count of my years as well. Ndiri munhu andiri producer ari confused. Ndiri producer asiri kufollowa
proper channels in music industry, I'll be stupid. At the same time, producer, I could teach or I could teach my artists to follow the proper thing. In I'm not doing the proper thing. That would be very stupid. So I have to do the proper thing. Then ndokwanza kurewardwa, ndokwanza kubhadharwa nebasa rangu reproducer. Kuita kuti ndikaburitsa music ndowanawo royalties wo kuita kuita zvechibhubhubhu music industry. Ndichingoda fame nembiri isina mari. It's very painful the basa ratinoita isu maproducer. At the same time, my artists are getting successful and my producers are not being successful. It is because my producers are not following the proper procedures. Anodikanwa. Because when I produce music, that music ndinema royalties and no one from it, and I produce thousands of music, and apparently I'm one from those. To my read what no people artists or Mariam not my artist here. I see your Maria Yadofana. Yeah, and they my drinks chichita. But can Jato Zika direction of an Zoberga Michero, then to Zogoana Michero. Yeah, you get the idea. So, for music, whenever proper channels are not register as a producer, then we're part of my project. One of my royalties are artists that one of my royalties are. Then that way, Monuese and win-win situation. Right, point number 6 or 7, 8, and just on the up. Kune inon the false hope. False hope. Ndanganchipiwa nema artist. Ma artist anokupa inon the false hope. Kana usiri kushanda zviri professional. Vanokuza kuti kuya kuzorecorda studio. Then boom. Tera unokuwaka mirava uye. Unema bills arakubhadharwa. Then at that same day unongo pane pato unongo munhu akada something I want to miss out. No, don't come to the studio. I'm going to be busy. Name a client. Then my clients we. So operating very unprofessional zvakandi costa a lot. Because geto yetu nongokuza kuti kuyaro but ndazobatwa ndazodedzwa kubasa ndichauya. So from now on I will be working in a professional way, and I know what I am talking about. And I know what they don't understand what I'm talking about. I only quit producing music. Nevano are confused. Nevano vasangana kuteedzera ma proper procedures. Nevano vanenge vachita ma jokes. I am only going to be working with people who are serious. People who are serious are going to follow what I will be suggesting for them kuti my work said abude zvakanaka. So that was a way of banishing false hope. Everyone who said Sekuru Gudo ndichawe ku studio, then they don't come. Those people are destroying producers. They destroyed me as well. They give me false hope. So false hope is not good. So from now on, a person needs to book. A person don't need to say kundichaya muswakati. Mari yako ndio inotaura kuti uchaya muswakati. You get the idea. So a person needs to pay in advance. If a person is not doing that, it means that person is not serious and that person is a time waster. And muniye achakonzera disaster mu career yako as a producer. Right. So those are some of the challenges that I faced in my career as a producer. And I think I deserve much better. Number 7, 8, 10. Guys, I did a lot of favors for people. Ndakaita wangu ma video mahara, ndakarekoda wangu ma songs mahara. I did everything. Everything. I did a lot. I gave a lot to the industry. Ndaitenga imwe equipment yekutoti nedzimwe mari dzinechibhadharwa so hazvienderani. You get the idea. The other thing, people need to realize kuti kuproducer is a job. Just imagine kuti munhu anomukira kubasa kwake Monday to Friday. Ozotambira. Iwo producer unomuka Monday to Friday, you don't record anybody. Unozorecorda muse Saturday, Sunday. Obo washaya futi munhu anouya kuzorecorda futi. You get the idea. So it's a disaster. Pakati pewiki vanongwa kuti ndisendero song yangu amene vanongwa kuti data racho ndori wanepi. Chingoti tirayo kakava, chingoti gadzirire kana kakadeo. Iye ari kumukira kubasa kwake. Iwo uri kuti ndo basa racho uri kunzi uriite for free. So when you say this runs, munenge musiri serious, munenge musingatori basa renyu serious. But ukati vanhu bhadharai or I need to pay for this, unobva wavengwa futi ma artist acho. They will hate you.
They say anoganza, hey anodada, hey this and that. Atende kustudio kwake bullshit. Kara ikoko. Andikabhadhare rent ine magetsi kuti ndikoshanda Monday to Friday ndingokuitira kuti kwenyu muchimukira kubasa kwenyu ine ndisina any income. It doesn't make any sense at all. So the other thing is I actually checked on Maria kubhadharwa on my artist. Then I realized that I don't even know. Ndine equipment yandakatenga iri worth my thousands. Yakangogara. Munhu wozoti tutu na 100 rand. After 5 months, ndava uzorecorda. Saka ini sa producer all the equipment nevalue yesainayo yakangogara raina zvairi ezongomira munhu achaya ne200 rand imwe day. To me it's not making any sense. I have equipment is worth my thousands of rands. With my thousands of rands when ndikama spin and ndikamaitsa zvimwe zvinhu maybe every day ndikatowana 10 rand out of it, it's far much better. You get the idea. So yeah, business wise my investor andakaita equipment yeproduction azvimake sense nema-returns andiri kuwana uri neprofit yandiri kuwana. Artist anomukira kubasa Monday to Saturday. Let's say ari kuwana 200 rand. Inini Monday to Friday artist anenge ari kubasa kandiye wandoshanda naye. So vese haasi kuuya. Ozoya musi weSunday oskondipa 200. Iye anenge ashanda 6 days ina andipa mari yake 1 day. Saka who is making money? Obva andikuda kubhadhara 200. So you are going to see kuti nini pamwedzi ndishawa ndonga achirecorda per week I'll be getting 800 from that artist, which means I'll be getting 1 day rake. That artist auyi for 5 months. Iwone kwangogara chet. Guys, it doesn't make any sense. Lastly, basa rekuproducer raakuitwa kunge uri kushandira hurumende, kunge wakapiwa equipment nehurumende yekuti record vanhu mahara. These guys, my artists, they don't want to pay. Vanenge vachingocomplaina, vanenge vachingodhisa, vachibhiga vamwe vanhu vasingashande navo. Kumastudio kwana ningi ndokunoitwa music chaichaimi hamuna quality. Hamuna quality? What do you mean by that? Avaende kumastudio ikoko kuvanenge vachidzengerera mamuri, vanenge vada kuti maite zvinhu mahara, but on top of that they are not promoting those studios. They are not promoting your studio. They are busy promoting. Unoziva zvakavana nemunhu anoenda kunodiridza kunext door kwasingateme muriwo, but mugarden anotema muriwo haadiridza. Anenge aitoriseka aitoriwetera kudaiwo, asi omanya kuri kuzi unochera 4 mabhaketi unoti chuu kunext door. Muriwo kunext door wakaipa. Zuva parinovira ona nyawa chigarden chakaoma chake ichocho ondanga kukwanira zvimashizha zvakazara nhata zvisiri kudiridzwa zvaoma zvatsvukuruka. Kokudiridza wagarden mako maunotema maunotya zvakaipei. Artists are not doing that. And it's what that grudge godo, I don't know, whatever. Nevanhu the hand that feeds you rakabva kupi, I don't even know. I'm still yet to find out. So being a producer is hard work that needs to be paid. Oh, under serious question, I realized that kana uri an artist unogona kutoita album remahara, especially kana uri artist agara muindustry. Kune mastudio tukumuka kuti tunokuoffer ma-free recordings every year. Kunobuda studio vanhu kunomuka studio. You can actually go there wazoti inini ndogona kuitisa imbiri apana otorecorda track or 2 tracks, woenda kune vamwe unoita 2 wotoita album remahara. Just imagine, free. Saka ndikusaridza hangu ita artist neexperience yanina nezorwa ndoita 10 maalbum emahara. Mari yangu yese equipment yese ndoitengesa, ndotenga umombe. Vamwe vanhu vaitenga mombe isingatenge mombe. Nemotikari ndaitotadza kutenga motikari because I was busy feeding this career of mine. Tadza kutenga motikari yekuti mhuri yangu ipinde uidindi. Busy kutenga mamaika anodhura, busy kutenga maspika anodhura, makeyboards manje.
everything for the name of music, for something that is not paying back. Because in I was treating music as business. This is why I was investing. I was expecting profit. So if profit is not coming, then what? I told you, could an producer, there's nothing like to producer for a hobby. You're not going to produce your own music. You don't produce for other people. Chimukira kugara panapa makusena obika breakfast, obika lunch, obika zvemanheru. Wotenga magetsi. Woenda pano panodhura uchiti uri kuita hobby. You produce vamwe vanhu. Doing it for yourself might make sense, but not with it. You will be doing a loss. Inenge isiri hobby, inenge ha loss iwe. So my artists are record for free these days. Kana wangambo record 3, 4, 1, 4, 5 years uchi record watone passport, watone green card, I mean whatever. Waungoenda kuna any studio ntongo record kwa mahara. I know a lot of artists wekutoti they will never come to your studio unless watomti also record mahara, because watone privilege yekuti isusu takabvira kudhara saka we have to record for free. Tinozikanwa, tinokuitisa mbiri, tinoita this and that. So a lot of producers are suffering out there in the name of I'm working nemuna anembiri or agara industry. My studios are kumuka each and every day. My prices are kudona more and more. Basari arichakosheswe and arichabhadhare. The funny part ndeyekuti munhu anovhara studio anga aine kubasa kwake kwaanobhadharwa nicely, so angoyazodisturba chete zvenyizvo obva ati we am recorded for free, kwangu cheap price 50 rand. Saka zvokubva zvauraya makereya vamwe vanhu vakaita sesu vanodepend on music production, because maartists they don't even care kuti kune quality kana kuti hakuna. Iranzwa voice rake chete. Saka if someone like me and my responsibilities, family rikukura, my responsibilities are and I cannot ignore that. I cannot. You see? I cannot just ignore that. So I better look for something else to do. Lastly, I also found out that I'm buying this equipment, expensive equipment. Ndichiita kuti my dreams evamwe vanhu aite come true, am artist. But what about my dream? What about my dream? So I also realized that I'm an artist. So I also have a dream. Or I can even have the same dream. Why don't I use that time and my resources and done now so far to make my own music? Let's say ndine vana vangu inini. Vanondiremember, or vachandiremember ndairekodha ananingi. Or they can remember me for the music that I was doing for my own self. So my producers out there, I know there are a lot of producers out there who are making music. If you are getting money, guys, don't follow me. But I'm very sorry. Sooner or later, because music production as a producer, you invest money, unotenga equipment, tenga magetsi, zvinhu zvikafa unogadzirisa, unobhadhara rende panhu paunongochigara. You also need kuti business iroro rikupe mari back, because it's business. Ukwanise kubhadhara zvinhu izvozvo, then wazoona extra yekuti unotengawo imba, unotengawo stand, but kumazim producers it's not happening that way, because we are not treating music production the way it's supposed to be. Hatisi kushanda in a professional way. You can find my artist pakati kwa show unotakurwa nemotikari artist iwo producer. Artist andone motikari iwo hauna. It's so funny. Why? Zvekufamba chidaro. Producer unogona kutoka pakutotenga grocery na artist. Achitoona kuti uri kutambudzika. Zvinhu zvakatokuomera.
So I have quite a lot of experience in music, guys, as a producer. If you wanna ask me in the comment section. I have a lot of answers. And I don't saying everything. I worked with big artists, small artists, I've groomed artists. The other painful thing also is type of my producers that are my bedroom producers or my underground. Guys, we have a lot of work here at Nature. My underground producers. Chimunhu chinova chakagomara chisingaziye. Ugochishepa ugodii. After all of that, wozongonzwa kuti vana oskid ndo maproducer chaivo vana levels ndo vakapenga. Mimi izvi ndezvemaumbwe izvi. Guys, kuve ticha wegrade 1 ka kwakaoma pano kuve ticha weform 4. Ticha weform 4 uri kupa munhu manotsi kuti anozviverengera. Ticha wegrade 1 uri kutoroverera hoko yemanotsi musoro memunhu iyeye. Uri kuisa information yese kwete kuti ari kunozvitsvagira ega information. No. Because kusekondari unongonyoresa manotsi, nyorai manotsi wozongopa vanhu test. But kugrade 1 unotanga kutisa munhu kuti ichi chii, chinonzi chii. So kuve teacher wegrade 1 is very hard. Saka kuve producer bedroom studio is very hard because ndo kunokomwa vanhu, ndo kunoshepwa vanhu ikoko. That's where a lot of work is done. Vanhu vanozara voenda kuChillspot, voenda kwana Oskid, voenda kwaNtamuka, vakutoshaina kudhara, vatopolishwa kudhara. Havana kwachingonoti ongofuridza to dust, ongopukuta wofuridza to dust. Artist anenge atogadzirwa kudhara na bedroom producer. You get what I'm saying? So basa iroro rinorwadza rekushepa vanhu vanenge vakagomara vari zvimatombo kusvika munhu abanga rinocheka kusvika munhu areza. Zvofana kubhadharwa mari nani. So I'm going into this one now to support this point. Emotionally zvinodraina energy. Brain kushanda nemaartist ari kutanga kuti 1 zvinostressa zvisingaiti than kushanda nemunhu akuziva. At the same time, those artists vari kutanga ivo vanenge vachibhadhara nzungu, and you put extra effort. Unotomuisira mabacking vocals ugomudza kuti bhisa chakati dzokorodza uko. But maartist vayakana akuziva kumberi uko anonobhadhara more money kwaanonoita less work or kwaanonoitirwa less work. That is the funny thing about music production. Anobhadhara 200 rand kuno kuti $5. Ugomudza kuti ita a e i o u kumangoma. Akugona a e i o u. Akumusoro kwa akunobhadhara ma-thousands. Kunzi nyora a e i o u. Mangwana tine test. Just like what I've said. Munhu unotanga kumudza kuti chorus inoiswa apa, verse inoiswa apa. Unoimba uchidaidzikisa voice pakadai unodai. Ndokuona kubhadharwa nzungu. But munhu akugona zvese akutonyorera nevamwe vanhu masongs kumberi uko. Ndokwaanobhadhara ma$100, $200, $500 airewana pacho ndichapa pavideo rake. Ndo anobhadharwa naTamuka. But anenge ainoita less work zvese wakamudzidzisa. On top of that, anaTamuka nema-big producers, they get all the credit. Izvi zvatinei takashanda isusu ma-bedroom producers. Takashanda nevanhu vakauya vari zvimatemo zvimabhidha zvekuti unoshaya kuti kunotema ndekupi. So this is why I'm also living this thing. Some might say, Sekuru Gudo, you were not called quit a producer. This is why you are quitting. You are scared. Hey, this and that. In any guys, I understood that I have only one life to live. And I have to enjoy it. I don't have to be stressed or feel unappreciated. Ndichisa extra effort on some things. I deserve recognition somehow, and I don't get it. So that's not something to sit around and smile at. So kune vakaita successful vari kurirama producers, good for you, and I wish you the best. Mwari vakanzwawo minamato yenyu. In any guys, I'm not quitting doing music. I'll be doing music, but my own music, and I'll be collaborating with other people.
vane same mindset neni. So handichadi zvekukontrolewa nevanhu vanenge vachibhadhara less and more control. If you wanna control me, make sure you are paying more than average. Ndoziva kuti ndiri kuita stress zviripo, not kustresswa stresserwa nzungu. No, handichadi. So I will only be working nevanhu vari kuziva direction yandiri kufamba nayo nekwandiri kuenda. That's all. I'm still shooting my music videos. If you want me to shoot your music video, I can do that. Yes, I can do that. So guys, to record at SGP TV, you need to follow the protocols. Yekuti ndinoshanda sei kana zvinofamba sei. Then from there you can work. If you can't, then there's nothing I can do. I cannot help you because I don't want to be stressed. Nemunhu angaitoziva kuti ndiri kupa munhu stress. Izvozvo ndo zvandisada izvozvo. Ndakuda kunzwikwa. I want my voice to be heard by Ginya. It's not by Ginya because I deserve, so I have experience. So my experience must lead my way from now on. So until we meet again, I think now you know why Sekuru Gudo is quitting working with artists, especially those that are not members. So if you want to work with me, lastly, make sure you are a member of SGP TV, so I will know that this person neni tine kwatiri kuenda because tiri kuziva zvinhu zvatiri kuda. So please don't forget to subscribe, like this video and share it. Follow my Facebook page, Jakar, and share it. I am across all social media platforms. I'm on TikTok, Telegram, Twitter, YouTube, Instagram. I'm everywhere. Facebook, WhatsApp. Holla at me. I think I will be also starting my lessons to teach everyone how to produce music. So if you want to learn how to produce music, holla at me as well. If you want to learn how to be a photographer, if you want to learn how to be a videographer, yes, I'll be doing that as well. So until we meet again, my name is SGP. Salute.